Inenungamiriro yekuti pagwarare upenyu ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuvayera shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Inotipa isu gwara reupenyu ndipo patinowana vanasekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu togopawo matendo kuvayera shumba vakatidzidzisa nezambuko racho. Ndivo akatipa vabatsiri ava, vatipa vabatsiri tigove nedzidziso. Ngajime mpururu. Mushauna harangero. Mushauna harangero. Tokumbira kakune mina mzimire mabereka na amtina. Mpururu kana mkanyayo. Madibaya. Tokumbira kwarare upenyu. Idzidziso. Vanoterera kutoshora unozvifarira nzira idzi, nzira dzimwe chete. Anoda kuchitendero achida kuchiwana, tese tiri vamwe chete. Uyewerere nje. Tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rari mwezuva. Asiyalibingelela muli yeZimbabwe, sihlangana njalo namhlanje kolunye uhlelo, siyalamukela namhlanje ngelinye njalo ilanga. Hongu ndatanga kukwasa mhuri yeZimbabwe asindati ndichiuyaka kwamuri vazungu vedande. Makadiko nzovu? Tinofara makadi shumba. Aiwa, shumba iri kudzva hayo. Zvinokudzwa. Mhuri yeZimbabwe nhasi uno tiri munzvimbo yeChimhanda. Vanozva Mashoni Central ukabva Mount Darwin wodzika murushinga, uchibva murushinga wakuenda kuChimhanda, uchibva kuChimhanda wakudzika Marymount, border Mozambique. Zvakadaro. Nhau yatiunza kunoku ndeyekuti takafonerwa zvikanzi pane guva rakafuma risisina ivhu. Vakaona ivhu pasisina. Ivhu riya rinenge rakafushiriswa guva. Zvichinzi kuti tizive kuti ivhu rakaendeswa kupi hapana ari kuziva. Naizvozvo tati zviriko here izvi? Regai tinozvionera. Tidzifambire nyaya dzacho. Ndochikonzero chaita kuti tive pano kanzi. Panapa aliqiniso muli yeZimbabwe njengokuzwa kwenu. Satshelwa thina safonelwa ukubana kule ngcwaba elitholakale kungasela nhlabathi liyana evala ingcwaba itholakale ingasekho. Njalo thina njengabantu abathanda ukugobhoza izindaba sathi ngeke sichiye ngcono sihambele siyezibonela ukuthi kwahamba njani. Nokuti isusu noza vanhu vazhinji vanonditi neshamba une makuwa. Chandoda kukuzivisa eka mhuri yeZimbabwe ndechekuti every day ndinotosiya tauro rinyoro kumba kuenda kumakuwa. Aichokwadi siyazigobhoza indaba vele ngeke sithi esizwile siyeke lisidlule. Hayi ngicho. Siyahambela sesibona ukuthi iqale njani kuhambe njani vele. Naizvozvo tiri pamarinda panoradzikwa vanhu venzvimbo ino kuti tinzwe kuti zvakamira sei. Regai titaure navo tinzwe maziro avanoita uyezve tichakuradzaiwo zvakare rinda racho kuti munzwisise kuti imimi mega munopawo zvakare conclusion. Liqiniso muli yeZimbabwe manini ke sikhulume lezihlobo zomufi sizwe ukuthi bona bathini ngesenzakalo lesi. Anjalo sizabe silitshengisa ingcwaba lakhona libone lani muli yeZimbabwe ukuthi kuhambe njani kunjani libe selijaja kuyini phela ukuthi libone ukuthi hayi
kuhambe njani kahle kahle. Andrew Neshamba ndiro zita rangu. Thadiwa Nashe Kutama hilo elamigama. Senkwadzise muri yeZimbabwe tinokurudzira kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Ni ndinonzi Kaimba. Ndiri baba munini wemhuri. Tichiona dhaga mamiriro yarakaita pachiwanhu chedu tinoti otherwise rafukuhwa. Asi iro dziri mombe dzakadarika naipapo. Chikonzero chiri chokuti manga musina matombo masaidi. Patakasidzira kuti tizoya topedzisa. Ndo maonero yandakaita yandiri kuitawo inini. But chikonzero chii chakaita kuti matombo asaiswe? Chikonzero chiri chokuti wakati noti hatisi kutora nguva yakareba kuti tiuye tigadzirise wari wakuwasha muridzi wemukadzi. Saka takamira rimwe dhaga riri kunzogero harina kuzombotoiswa apa wakaitira kuti tingatowesa nguva yokuisa rimwe dhaga rese isu tichizofukura kupera kwemwedzi. Ndonzi Memory Nyongo. Ndinogara muno makademeteme. Ndiri mukadzi wasawira akaitika kuti mufi awe ari pano. Maonero angu inini ndiri kuona kuti imombe dzakaparadza dhaga nekuda kwekuti guwa kana richinge rakufusirwa rinoiswa matombo mumasaidhi umu. Saka harina kuiswa matombo iwawa nekuda kwekuti wanga achiti wari kukurumbidza kuzoya kunoriwakirira. Saka ndo zvamaonero andiri kuitawo. Handina maonero ekuti ndingati pakafukurwa munhu. Matsavira makatadza basa. Kwete hatina kutadza basa. Asi kuti murume wemufi akanga ataura kuti ari kukurumbidza kuya kuzowakirira guwa remudzimai wake. Nekuda kwaizvozvo kana guwa richinge rakuwakirirwa matombo aya anobviswa. Saka chikonzero chekuti parege kuzoiswa matombo inyaya yekuti akanga ari kukurumbidza kuya kunowakirira guwa. Mukwasha ari kupi? Ari kuHarare. Saka ndikuti Matsavira makatadza basa ka maifana kuti mukwasha zvataura kuti azvinzwa asi izvi zvipada kumbovakirirwawo kudai nekuti kwedu kuno mombe dzinodai nekuti kana zvazodai so achazonyatsoziva kuti imombe ndiani. Kana tikanyangwe tikatongotarisa totoona kuti pane nhoko dzemombe, pana matsimba emombe. Munhu ane mafungiro anongoizviitawo but inini ndakazvitarisa semukadzi wasawira. Ndiri kuona semombe. Ndisingaziwo imi maonero amuri kuitawo kuti munozvitorawo sei. Isusu taona maonero ataita asi tangoona kuti pane pakatadzwa basa nasawira. Ichocho kwadi. Asi akakonzeresa tadze basa murume wemufi zvokuti papa musi wanotouya totomuita kuti atoonawo kuti anototitengerawo dhiringi rakati wandei kuda kwekuti tisu takuita kunge takatadza basa asi rakakonzeresa kuti tadze basa. Ndinonzi Sabhu kuchimutanda. Ndiri mugari womuno mukademeteme. Maonero yandaita ndeyekuti iyo shuwa kuiga munhu akauiga zvakanaka. Asi madzisahwira edu ndo anoprobhlemu ndo atakupa mhosva. Iyo hapaifanira kukontrolwa nomumwe munhu wachiziva basa rawo. Saka nokudaro apa kana tikaenda kun'anga tinotobata muroyi chete apa hatimuregi. Saka nokudaro hapana zvatingazviite zvinhu zvaitika kare. Hapachisina zvokuita taakumira zvinotevera. Naiwayo ndo yandaonawo yari panapa. Alright. Baba kutadzoka kwamuri baba. Tichida kuziva kuti mungotitsanangurawo brief background semubereki kuti akashaika ndiani, akashaika rini, akafa sei? Ndiri baba munini womufi. Mwana uyu akashaikira kumurume wake muHarare. Takaudzwa kuti mafiro yakaita mwana uyu akarwara. Saka nitose tatinotarisirwa yokuti akafa nochirwere. Ko iye sei asina kunovigwa kumusha kwemurume wake? Haana kuenda kunovigwa kumusha kwemurume wake nenyaya yokuti murume wacho akanga takamuti ngauye atitore kuno tiwane mafambiro noti kuno hatina mari yatinenge tiinayo.
iye ndokukundikana kuwana mari yakakwana akazotakurwa nemota yemwana wangu inini wekutezvara wake ndiwo akazomutakura nevanhu vanga variko kuuya naye kunoku. Saka ndizvo zvakamutadzisa kuti aende kumusha kwomurume ndiwo zvakakundisa kuti ndekupiko kumusha kwacho? kwaMurewa. kwaMurewa neDarwen semufanana. Ko makatadza neiyo mota yange yawanika iyoyo kadai akaenda makarambanisa vanhu kapa? Muno medu muRushinga haasi yewokutanga. Kana wabereki wangu inini kufa kwakaita baba takawiga pano, asi kufa kwakazoita madzimai avo wari amai wangu takawaendesa kwawakaroorwa. Munhu anosarudzo yake kana ati kurei yokuti kana ndafa ndinofanira kuchengetedzwa kwakadai. Muchireva kuti mufi akanga asarudza kuti ada kuchengetedzwa kuno. Izvo manje zvemwana uyu hatina kusvika pakadaro nokuti chiitiko chakaitika ndahandisiko. Saka anga akamira sababa ndiani ikoko parufu rwemwana uyu? Kunoku ndini ndandiriko noti ndini ndasara ndiri ndega baba munini. Tine mukoma munin'ina wangu watakamisikidza kuita sabambo anosvikirwa novaenzi vanouya. Nekuti inini kumba kwedu hanzvadzi yangu ikashayaka kana yakaroorwa anonovigwa kakumba kwechi ndizvo kwemurume. Apa takazotora dzimwe pfungwa vamwe vakati nokuti papa sina mwana asanga agara makore ano murume wake. Imimi ndimi hanzvadzi yemufi. Ndezvipi zvamuda kuti taurira? Sei asina kuenda kumurume wake? Inini ndiri hanzvadzi yemufi. Ini handizive kuti wakaronga izvo wakazvironga sei, sezvo ini ndandisiko kuno. Ndakatozongoitawo kufonera unzi iko zvino zvibhodhi iri kuenda iri kunovigirwa kumusha. Asi hamuna kuzvibvunzawo? Handina kunge ndazvibvunzawo kuti zvakafamba sei, bhozi pandainge inini ndati bhozi ini ndandiri kuBulawayo. Ndakafonerwa kumanheru pandanzi hanzvadzi yako yashaya. Ari mangwana yacho muna makuseni chienda kubasa kutsvaga mari yekuti ndiuye kuno kuma9 dzemasikati. Ndopandakafonerwa nchinzi kuma3 tikutakura chibhodhi yakunovigirwa kumusha. Ndikati maesi achete achabatani bhozi ndakagadha kuBulawayo handiti ndozosvika mutauni ndozosvika usiku. Kuzondizowana mabhazi ekuenda kumusha handimawani. Ndokusauyawo kwandakaita ikoko. Zvichireva kuti vakavigwa musipo? Zvichireva kuti wakavigwa ndisipo. Asi nezvaitika izvi nyange tiri kuti mombe dzaita izvi muri kugutsikana nazvo here sehanzvadzi? Ini ndogutsikana nazvo bhozi nguva iri handiti parakafusirwa ndandisipo. Saka mataurirwo azvirongoita kunzi pakasiyiwa pasina kuiswa matombo. Ndo mafungidziro yandinoitawo kuti maybe pamwe mombe dzakauya dzichiita sei. Imombe dzakatete. Mombe dai yanga rakaita. Wazi iro rokuka iro kai. Harina unge ratobva ikoko rakanzi tiri kugadzirisa mai manje ndobva wangoisa. Hawana kuisa matombo masaiti. Kana matombo. Panga pasina futi pamusoro pacho matombo. Ndosaka dzikapusi. Nepapano matombo zvainge zvidorengi. But manje zviri kutaurika zviri kuratidza kuti hapana kana nodhaga irori. Asi makambouya kamuchiona nditi? Takauya nawo kanje varume wenyu tikaona apa patikauya koratidza. Ranga richitokati wandei risati ranyatsoparadzirwa ndikavaudza kuti hadzisi mombe here dzaipinda nepa. Iya. Maonera ndiri kuzviita. Funga manzwa zvataurwa nzoma zvinzwawo sei?
Ndazvinzwa. Nyaya yacho inenge munenge muri kudhauta. Handiri kuzvinzwa asi inenge yarerekera kuna Nasawira kuti havana kuita basa Nasawira. Kuti havana kubata basa nemazvo nekuti zvinonzi vaifanirwa kuisa matombo kuitira kuti pachengetedzeke zvakanaka sezvo vaiti vachiti vakwasha vaiti vari kuya kuzobata basa. Nekuti pese panovigwa munhu nhai kana munhu avigwa vanhu vanozoenda kumarinda zvinotaridza kuti pakamira sei, hapana metsi dzaitwa here nevaroyi. Iyo madzisavira ndo anoroya kazhinji kacho futi vanotarisa hanzi day after ndo pavanomukira vachinotarisa kunoti zvakamira sei. Uyezve ringoriro day after chete panozoramba pachitariswa kuti rinda riya rakamira sei. Nawo kana razoita izvozvi zvinenge zvaakupa mibvunzo yakawandisa kuti dzichiri mombe dzega here, ko iwa mamwe makuva ari panapaya sei mombe dzacho dzisina kutamba dzakangonanga ipapo. Zvinoita kuti tive nemibvunzo yakawandisa. Okumangalisayo njalo Shuba yekuti inhlabathi yakhona siyiboni phela ukuthi inga halichaoneke ivhu racho rangopararira, so zvinogona kureva kuti ndiro ranga rakaungana ratsikwa-tsikwa nemombe rikaita sewo asi vanhu manje theory dzavo dzekuti hapachisina ivhu paguva ungadzirambe sei. Ungadzirambi pakadaro cause chero neni ndiri kutoshamisika kuti alright zvakafamba sei, mombe dzakabva plus pachivanhu makuva haangauri nzvimbo yekuti ingangonzi mombe dzadai so toziva mbudzi chaidzo nodzona dzakamira pamusoro kana petombstone kana pamusoro pematombo, but izvozvo ndo zvazopesa zvakuti tichibvunza kuti iye mufi kuzouya kuno uku iye akaroorwa uko why. Mibvunzo yacho yakawandisa mhuri yeZimbabwe. Ameno kuti imimi muri kuzvionawo sei, muri kuti chii nenyaya iyi. Sevemhuri vanogona kungochengeta masecrets mamwe avasingadiwo kuti aliqiniso phela asingeke sihambe sivula makhwapha njengemuli sivula makhwapha hayi okunye siyakugcina phakathi kunzima. Zvakaoma mhuri yeZimbabwe hongo chirongwa ichi chidiki asi tangoda kuti tite chivhurana meso kakuti zvinombofamba sei, ko imimi kwenyu kana maviga munhu munombozvifambisa sei, munongosiya pakadaro here, mongoita chitutu chevhu here, ko munombofungawo here kuti mombe dzinogona kuuya, mbudzi dzinogona kuuya, nekuti makuva inzvimbo yatingati inotoyera. Hatitarisire kuti mombe nembudzi dzizinge dzakunyanya kutambira papi ipapo, uyezve kufenza kanzvimbo dzatinoradzika vadikani vedu kwakati koshei kuitira kudzivirira zvinhu zvakaita saizvozvi, nekuti mangwana hamuzozivi kuti tofamba here kana kuti aiwa zvinhu zvangoitika. Ichokwadi ndanzwa sabhuku vachiti panofanira kumbotsvagwa n'anga tonya tisati tavakirira ngatimbotsvaga n'anga tizi kuti madzisavira haana kumbotambira okutshengisela ukuthi kukhona sibili okusolisayo ikhona insolo, so kumele sibone ukuthi senza njani. Mhuri yeZimbabwe siyakhuthazana njalo ukuthi lapho esingcwaba khona abathandekayo bethu asifakeneni phela amafensi ukwenza ukuthi begcinakale kahle, ukwenza ukuthi sivimbele izindaba ezinjengazona lezo kuitira kudzira nyaya dzinozotaurika zvakanyanyisa. Ndosaka tamboudza Savira kuti Savira wakatadza basa, nekuti nhasi unotonongedzani, tongonongedza mombe kana kuti ivhu amazavira ari kuzva kwaakarinda kana kuti toti mukwasha, nekuti ari kunzi akanzi tiweko kwakati aiwa ndashaya nyaya dzacho. Mukwasha ari kuti ari kugadza ibasa redu kavakwasha, tinogara titongochema kuti ndichadai dzimwe nguva ipo panenge achinzi next month next year zvinoitika izvozvo, nekuti kuwana kwacho kunoita sei futi kunosiyana. Ndicho chirongwa chatanga tiinacho muzuva ranhasi mhuri yeZimbabwe. Tongaitinzwe ivhu rakatorwa nemombe here kana kuti nemadzisawira. Anjengansuku zonke mhuri yeZimbabwe siyalikhuthaza ukubana lisubscribe to YouTube channel yetu Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Andrew Neshamba Tadiwa Kutama. Ngatisangane hii mune zvimwe zvirongwa. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu.
iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.